Makadizve. Right. Alright. Ndokumbira kuti mutitaurisei handiti. Yo, Chekutanga zita renyu munonzani riri pachituku? Portia Vasco. Portia Vasco. Yes. Alright. Portia Vasco. Une makore mangani? 26 years. 26 years. Yes. Alright. So chimbotiudza Portia, panapa ndo paunogara nemwana? Panapa ndo pandogara nemwana. Alright. Tototi makorokotoka emwana. Mwana? Musikana. Musikana? Alright. Anonzani? Anonzi Anopaishe. Anopaishe. Alright. Titsanangure chii chakaitika kuti uzopedzisira wakugara panapa nekacheche kacuti kakadai? Chakaitika ndechekuti ndakasangana netsaona yakupfirwa nemurume akazvisungirira musi wa16 November. Akazvisungirira kudaro taigara kuAvondale pachita caretaker ipapo. Then havana kuzozvinzwisisawo kuti murume wangu ashaika. Ndakabva ndangobva ipapo. Ndabva ipapo ndokuya kwandakaita pano. Kuri kuti ndinoziva mukomana anogara pano anobva kumusha kwamai vangu anonzi Kuda Kwasha. Chikonzero chakaita kuti azvisungirire murume wangu. Aitora madrugs. Saka akanga akutadza kunzwisisa kuti takazvitakura. Anga munhu wekuti anga aigara akazvifasitireta brain dzake achitora zvinhu zvisiri izvo kuzviita ndizvo. Saka mwana wakamupona musi wani rini? Mwana ndakamupona nezuro makusenseni ma12. Saka wakabva watobuda muchipatara? Ndakabuda muchipatara mapast 1 masikati ane zuro. So wakabva watongouya kuno kune mwana? Ndakabva ndaya pano nemwana. Saka kumusha ndekupi? Kumusha kwababa vangu neni kuMozambique. Wakambokwenda? Ndinambobva ndaenda ikoko, ndakazvarirwa ikoko chete. Mai vangu ndobva vazoya neni kuno kwaRusape kumusha kwamama ndokwandakakurira. Alright. Saka kumusha kwaRusape wakakura kundiani ariko kwawakakura? Namai guru mukoma wamama. Ko vabereki varipo? Yes. Vabereki vangu amai nababa vakashaika. Chikonzero chekuti ndisaende kuna hama dzamama vangu. Inhau yekuti vana havasi vanhu vane rudo rwekuti vanokwanisa kugara neni nemwana pasi. Takutyawo kuvaremedza kuti munhu ane mwana wake. Andikungoti ndingozvionera meno Mwari. Alright. Saka yeupe ungati ungada ndei kune vangada kubatsirana newe? Yeupe ndingade ndoda yeupe kuti ndikwanise kuwana something chekuita naaccommodation. Kuti ndigare nemwana kana ka1 room kuti nditengesewo kana kamusika. Ndichengetawo mwana wangu. Shame. Saka wakaberekwa rungoro wega mbameni? Takaberekwa tiri 2. Umwe aripi? Mumwe ari kuMbare uko, anobva paMutare tobva kusha kwakasiyana. Musikana mukomana? Mukomana. Akwanisa kubatsiranawo newe? Inini ndinofanira kutomubatsira mudiki kwandiri plus akatoremarawo. Mudiki akaremara? Akatoremarawo zvakewo ruoko. Anogara nani? Anongoitawo zvokukiyakiyawo Mbare ikoko. Shame. Saka une foni here yekuti vanogona kubata vanhu? Ndikanyepe foni handitori napari zvino. Pano ndo pandotongowanika. Alright. Saka panapa patiri pakati pa second na third handiri? Pari pakati pa Livingstone na Selous futi handiri? Ndizvozvo. Pane mukoto uripo uyo kupinda ipapa. Alright. So mwana uri kumuriritira sei mai? Mapambazi, chikafu? Iwe uri kudyiwa because I understand kuti uri kuda chikafu chekuti unge uri unokwanisa kuita breastfeed handiti? Uri kudya izvo uri kudya kuti breastfeed? Apa pane zviro ndaingodya nzungu idzi mukaka wemwana ubude. Zvimwewo ndinenge ndichipiwawo nevari maraini vanonzwawo tsitsi vane mwoyo wekupaona kuti ndibatsirawo. Vemaraini?
Shame. Yeah, no. Pakanaka pakada tinovimba vanhu vachabatsirana newe. Handiti guys, ndofunga muri kungozvinzura ndo situation iri panapa. Situation yamai wati mai ani mai anotida ishe mai anotida ishe takutodana kutoti mai ano handiti. So anyone anoda kuti angari anobatsira nawo parizvino haana foni plus ari kugara mustreet. Mongoziva what happens mustreet, ndo paari kutogara ipo panapa. So kune vanoda kubatsirana naye makasununguka kuti bata kana kutotiita kuti tinge tinosvika mukarasika kusvika panapa, munotibata tokuperekedzai tokurayirai kuti munosvika sei panhamba dzepascreen. Thank you very much. I know kuti mune rudo, I know kuti you are going to help out and kutanga accommodation almost zvese zvingadiwa kuti munhu ange ari anorarama tichiitira mwana futi handiti tikuitira kacheche kaakabata kanongori at 1 day old. So ngatibatanei. From Uncle Saint only Zima for now. It's much love and peace.